ndaona zita rako kunzi profesa. Ana profesa vose kutamba nawo ka. Wakasvika sei papa kunzi profesa? Wabva watopiwa neguta guru reimwe nyika iri kunze Abu Dhabi. Ya, ndingangoti ni kuti ndizosvika pachinhambo chekuti ndavenge ndanzi profesa. Ndakasangana neve kune dzimwe nyika maArabs aya. Saka ndakasangana nawo pataito zvo. Wakasangana nawo kupi iwewe? Muno muZimbabwe. Vanga vashanya saka takangosangana nawo ku Hyatt Regency. Saka ndobva zvadaro ndichiedza kuvatsanangura mitambo yemadhirama ndobva nditi iwe unofanira kudanawo uchinzi profesa nekuti une unyanzvi zvikuru pamadhirama. Saka ndobva ndati sezvo imabvawo kuDubai uko chiregai ndichiti profesa Abu Dhabi. Efunga kuti uchanzi profesa Harare. Aiwa. Ndichazochinja pamberi apo. Ndichazonzi profesa Harare. Uchabatanidza. Ndichangoti profesa Abu Dhabi vari muHarare. Ndizvo chaizvo.